Africa. Amen. Hey, Junakro, Heather. Jonah. Julia J. Mokro, Huda. Is Ramari Pagati Pedri not? Ah, poor Africa, Trigona Panya, Mamuzimune, Mamututa, Mudenga. Is Denga Saruka, Ben Oda. Tinaya Panas is Ramari Rikut. Wawe mugore, wawe anewari mewairi, ya wechitatu. Jehovah, wende heva. Islamu wari lana wari chit. Oda pwani oda. Oh, tino mwana pano, zino. Panyamba yake asibu ya wamu wari urumudengo. Ngrozi zenenga, zafara kwasu. Nechira ino, chiripanzi mwe guvambwa, Afrika. Amen. Ben oda, junaka. Oda Dalasha Anzi muno muona here ndikati andri kubona zvikanza asipo pano Africa yedu Amen. Ha tiri kuona mumu wakuidzwa mugore kunotora chiyero cheupenyu Amen. Ha jo Amen. Oh jo Amen. Holo Holo Mulona! Mulona! Awaja! Wada! Waja! Jehovah Tens! Amen! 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 Ah! We are getting a bona mata! And the Kumbora is a good in us! But then now, Riga! Mribus Wana! Ah! I tell us you somewhere! Taiwanas no popular mambo. Come on. What up, Wabasa? Mabu, Kopudanga. Kupashreno Musala. Kudivana Pona Musaraka. Wapona Singapore. Hallelujah. Oje. Ujula Croce Adama. Oje, stay good at it. Gandines Gramari. Zikanzines gramari. Zikanzines gramari. Vamwe tirikumona sezva akaita. Asi vamwe takumona sa Jesu akabva paAfrica, muchipa muchinjiko. Afrika yedu. Vamwe muri kuona soso kunge munhu. Ah ah. Wasiyana nesu. Muri kubozona. Moja. Kurana. Ujuraka. Fola ja. Zvanzi kuvanhas apostle Africa tendai kuti makapuwa musununguri asi asinungura nyika yesa Africa kwete Zimbabwe bese haleluya zvanzi mubatisise maningi ari kutorwa ngengirozi kunobata basa kwete Zimbabwe muri kumbozvizira izvozvo ngirozi dzedenga dzikuda kusimudza kuti anobata ba munyika nekuti ari kukundwa I mean ari kudiwa Africa yedu ari kudiwa nokuti chizaro chiri kusvika kunyika dziri kure achionekwa ari mumhepo so woshaya kuti chii chiri kuita zvoita semanyi kudi zvoita semadzimu dzanga zvozoonekwa kunzi kune murume ari kubva kuAfrica izvi kuti ari kubva kuAfrica murume iyi kazoti mungamuwane sei Africa amen ha, kuma Arabia Muroja Murosha Ajuna Oda Africa yedu. And then must go akawan. Pasichinzi zaro chamwari chiri kuti isusu takapuwa musununguri. Kana makambobva chimwe chirairo chegore rineri zvakataura rimwe zuva chiti aitai taura kuti vanhu vafe vaipira kufa. Asi benzi nokuti akapuwa nyasha dzokuropa fadza chero vane zvitema. Africa yedu. Amen. Zvino ngatitende kwazvo. Kana tisingatendi tichatenda zvipi handi zva apostori tinotenda zvataona izvi ai hamba rumambo wenyika ine aisumudzwa aitosumudzwa izvo sivotenda kune dzimwe
Africa. Mujuna, Mrosha, Roda, Grona, Jerusalem. Saka, ndio mashuko mashuko. Ndio tenda kwazvo. Mirapo muamu Africa. Africa yedu. Islam ari kuti apa mberi pedri chiti. Vanoimba, ngavaimbe vachiziva kuti vari kuimbira mweya mutsvene. Panapa vanhu vazara nemufaro usingazikari. Usingazikari paunobva. Africa yedu. Amushamisika here kuti mutana wakadai anosumuka kairi kairi isusu vechiduku tiramba takatsikirirwa nemhaka yezvivi zvenyika. Haleluya. Akuna ane zera nomurume uyu. MaAfrica mupostori Africa ndiani pakati pedu pana? Hakuna hanzvo here? Asi ipwe here nekuda kweshoko remudzimu unera rakamugara. Haleluya. Edemaka ndoshoko ramwari ndatenda hangu ndiri kutya ndiri kutya.